Panguva ino zvinonatso kubuda pachena kuti vanhu munyika yeZimbabwe vari kuda change. And panguva ino people they are supporting VP Constantino Chiwenga ndokuti munhu ari kunokwanza munhu weaction. Yes, people they can embrace vachisupport ana Advocate Nelson Chamisa vachati aiwa these are change makers. But kuleka action kwavari kuita most of the people vakutanga kunotevera ma-updates aVP Constantino Chiwenga vachiona kuti aiwa VP Constantino Chiwenga vanenge varatidza kuti vanenge vane vision nemwana weZimbabwe. Sana pina mashoko anyatso kunokwanzi people vani kunyatso kudya magaka mambishi paissue aiwa yezviri kuitika munyika yeZimbabwe and havachadi nonsense. Don't forget subscribe, like, turn on the bell icon. Takanaka papeji rekozwa kozwa yakaposta mashoko anyatso kubhuwa vanhu vayakaposta this picture amuri kuona these two individuals, the president Idi Mnangagwa naDeputy wake Constantino Chiwenga amuri kuona kudonyera achiti Kozwa is working on a documentary to prove that President Idi Mnangagwa and Vice President Retired General Constantino Chiwenga are related. If it is true that President Idi Mnangagwa was related to the Venge family in Shiko Vishavane, then we have no doubt these two are relatives. Pana pakozwa iri to confuse vanhu vanonyatso kuona kuti generally havasi kuda kana zvisina basa vari kuuya vachinyatso kustopa corruption munyika yeZimbabwe and then uya achiposta mashoko ekuti these two they are related. Pana patimina makoments vanomudanyira achiti zvigotibatsirei mukushaya zvekuitaka. Vanopinda vanyira achiti I've just unfollowed this nonsense. Vanopinda vachiti unenge wodofo futi iwe. They are commenting kukozwa kunyatsoratidza kuti vanhu vari kuboikana. People they expecting much and change from VP and then vauya vachiposta this. Vanopinda vanyira achiti Kozwa is an account that is run by a grade 7 I suppose because vanopinda vanyira achiti make sure you verify before posting. Vanopinda vanyira achiti okay. Vanopinda achiti iwe useless comparison. Munhu wese ihamba yako kana kumabasa zviriko izvo but mind haasi mwana amai ake. Vanopinda vanyira achiti I thought we are all related. Ndo mashoko anobuda itogwa nevanhu pana panonyatsoratidza kuti aiwa people panguva ino havazoda kana kutombofananidza general remumwe munhu, especially these guys vari linked kuzvigananda vachiti aiwa general ndeimwe breed iri kuno kwekunze kunyangwe ikafesa nemaattacks api inozvipira kuti ndikadofira nyika. Pina kuma section medu dzemafungiro enyu mati kudii pamusoro pechitiko ichi. So subscribe, like, turn on the bell.